because there must be a life after the life of Gomba. Tinofanira kuona mutsauko waDhanieri asati apinda mugomba. Toona mutsauko waDhanieri abuda mugomba. Zvakunzi Mwari waDhanieri ngaanamatwe. Pavachakuona iwewe wainza urorwe warorwa, vachangoti Mwari waJochina ngaanamatwe. Pavaiti hafe akabudirira, pavachakuona wabudirira, ndo panonzi Mwari wake, Mwari waMathew ngaanamatwe. Saka toda kumbokokodza masikatani. Mwari vekudenga vachitiitira zvakanaka. Zvimwe zvinhu zvikasanamatirwa so hazvitomboite, hazvitombofambi. Dhanieri atozvinzwa kuti zvinourayisa izvi, ndopaakatovhura mawindo akatarisa Jerusarema. Isusu hatichatarisa Jerusarema iri physical, taakutarisa kumusha. Shoko raMwari rinoti kuchava neJerusarema itsva. Tikasimudza meso edu kuna Mwari, hakuna situation Mwari yavasingagone kupindura, hakuna zvinhu Mwari zvavasingagone kuita. Kana vachinge vakarwira Dhanieri kubuda mugomba reshumba, havakundikane kukurwira. Rega ndikuudze kuti vakomana vanoti Shadrach, Meshach naAbednego vakambopindana nenyaya imwe chete yokuda kuzama kuchinjirwa vaMwari. Nyaya iripo ndeyekuti usabvume kuchinjirwa Mwari. Vanhu vanoda kukuratidza nhamo dzako, vagokuudza maprofita anonzi anobashandira kuti nhamo yako ipere. Nyaya iripo ndeyekunzi chinja Mwari wekunamata, but ramba wakamira. Muimbi wekwedu akati ndorambira ipapo ndichitenda koga. Nyaya dzako hadzidi n'anga, nyaya dzako hadzidi maprofita, nyaya dzako dziri kuda mabvi. Imo munomo munzvimbo yaMwari ino, mupresence yaMwari ino, pane zviri kutoitwa naMwari. Mwari havakundikane kukuitira. Bhaibheri rangu rinoti varume vakandirwa mugomba remoto vakaenda vachideclare kuti Mwari wedu kutirwira kana kusatirwira. Rega ndikuudze tikana tonamata hatidire Mwari mabenefits chete, Mwari wedu kutiitira kana kusatiitira, ndinoramba ndichimunamata. Bhaibheri rangu rinoti vakomana vachikandwa mugomba, nyakukanda namambo wacho ndiye akaita number 1 kuzodongorera kuti mugomba munei. Wanike aakuchionekwa is the 4th man in the fire. Ndinogara ndichifarira statement yakataurwa naPastor Eve achiparidza. Vanoti kudenga kwakaitwa meeting, zvikanzi varume they are now under fire. Shadrach, Meshach naAbednego pasi paipapa vakomana vakandirwa mumoto. Zvikanzi Michael, how long does it take you to go and rescue the boys in the fire? Remember the fire was times 7. Ndobva Michael ati I think I need 5 minutes. Zvikanzi moto times 7, in 5 minutes vanenge vafa. Zvikanzi Michael, how long does it take you to go down and rescue the men? Akati it can take me 2 minutes. Zvikanzi it's too much, vakomana vanenge vatsva. Zvikanzi Jesus, how long does it take you to go and rescue the boys in the fire? Zvikanzi naJesu, I am already there. Masikatano ndauya kuzodeclare kuti pawainzi nevanhu haubude. Jesu vari kuti ndatovepo nechakare. Nyaya yako yatotengwa namusharukwa. Vanhu vachifunga kuti unofanira kutanga washanda kuti uzotenga imba. Mwari vakatopedza nemapepa imba yako. Vanhu vachifungidzira kuti chatanga tamubatsira ndokuti business rake rizofamba. Mwari vakatopedza newe. Jesus is already here. Masikata anoti ashanyirwa namusharukwa. Toda kuti tisvike patinombonamata. Ini ndoda ndisire nguva ino yose kuna Baba. Tiende pamberi paMwari. Vadikani hama nyaya dzenyu hadzichinje nekungotaura chete. Dzinoda kuti munamate. Kana Dhanieri wainamata katatu, ko imimi maakuda kangani? Generation yangu nemi Dhanieri wakanga asina chivi changa apomerwa, but wainamata katatu, ko imini nema dzamunoreva dai zvaisi zvinoiswa pasikero maifira mumprayer. Ko imi nekunyima kwamunoita zviri kungotiratidza kuti tiri kuda Mwari more than what we think. Masikatano Mwari vatipa umwe mukana wekuti timbonamata. Toda kuti present worship ichitimbira. Ndisiye nguva ino yose kuna Baba. Pane nyaya dzenyu dziri kufanira kuti dzibude. It was only one word of the king that made Daniel to come out of the pit. It is the one word that the man of God is going to say into your life, and you're going to come out. Hausikunida marada, hausikunida lada.
ndichauya kuzokusimudza kubva mugomba. Ishoko, ideclaration reshoko roenda kune munhu anotenda. You find yourself out. Vachakubvunza kuti wakabuda sei. Mwari waunosishumira anokurwira, achakurwira. Makatorwirwa kare. Situations ndo dziri kuti muri mugomba reshumba, but murimo zvenyu asi makarwirwa. You are going to come out. Muri mapindiro amakaita. Daniel wakapinda akakwana, akabuda akakwana. Varume ava vakakandwa mugomba remoto vakakwana, vakabuda vaine heti dzavakanga vakapfeka pamusoro. Hakuna chakarasika, hakuna chinorasikira pa. When God has restored you, a life after you have been delivered, let it be a testimony. Ngaritendeuze vanhu, ngavazvizive kuti kudenga kuna Mwari. Praise and worship. Ndichisira nguva ino yose nekuzara kwayo kuna Baba. Ndorambira ipapo ndichitenda nyasha dzenyu ona pamwe andizi asiapopoka Dorambira ipapo ona ini Jesu nitakuta kushikira ndichimurumbidza Dorambira ipapo Jesu nitakuta kushikira ona ini nichimurumbidza. Enda pamberi pa Mwari na mata kuna Mwari wako. Haya manderebosi la rabakayata nandelereboshayata rabakayande urini andala rabose la rabakayato robosi andama ne la raboshe la rabakayate rebosa nandelerebosi la rabakayande rebosa urini akahande rebosa re la rabakaya ndereboshi la rabakaya dorobosera munanda rabo kerata tataraboshe kiendereboshi kaya ndala rabosa murini anda kamasi kotorobose lerebo nakamashi keterebo kosikata derebo kosa Maya dele rebos la rabakaya terebo Mwari va norwira Monorwira mukombare shumba Monorwira mukombare moto Hakuna chinoparadza kunge moto Hakuna chinoparadza kunge shumba Asi mune simba rokurwira mugomba reshumba Mune simba rokurwira mugomba remoto Maskatano pane vamuri kurwira baba Maskatano pane vamuri kurwira baba Maskatano pane vamuri kurwira baba Pane vamuri kurwira Mwari wangu Aya mandelere boshi andarabasa
Anderebosi katande. Muri murwiri, muri mubatsiri, muri muchengeti. Aiwa Mwari muri murwiri, muri mubatsiri, muri muchengeti. Munosimudzira, munoropafadza, munokomborera. Aiwa Mwari munokomborera. Munorwira Baba, munorwira. Munorwira Mwari wangu, munorwira, munorwira. Munorwira, munorwira Baba, munorwira. Rwirai vana venyu, rwirai vana venyu, rwirai. Ngavarwirwe, ngavarwirwe, ngavarwirwe. Rwirai vana venyu Baba. Rwirai vana venyu Baba, rwirai vana venyu Baba. Munorwira, munorwira. Munorwira Baba, munorwira. Rwirai vana venyu kumwe akaipa. Varwirei kusimbare varoi. Varwirei kune vanoshurikidza zvakaipa. Varwirei kusimbare ng'anga nevaroi. Varwirei Baba, varwirei, varwirei, varwirei. Kune vanorangana zvakaipa. Kune vanorangana zvisakarurama. Varwirei kumweya wenhamo. Varwirei, varwirei Baba. Varwirei kumweya weurombo. Varwirei kune vanovarangana. Kune vanovarangana, kune vanovarangana. Varwirei Baba, varwirei. Rwirai vana venyu, rwirai vana venyu. Ndiri kuona ruoko rwenyu ruchivarwira. Andereboshata. Simuka, Shumba ya Juda. Simuka, ndimi utiziro wangu. Simuka, Mwari we Shumba ya Juda. Vavengi vangu avo Mwari. Simukai, simukai. Shumba, shumba ya Juda. Mwari wenu we simukai. Tariraga ndimi utiziro wangu.
Amotenderi ni chete muke Aywa simuka Tarira mariwe Wawengi wangu wawo mariwa wengi Yeah, amuri mukuru Aywa mariwe muno
vanoronga nalo dzangu Mwari wevari. Simukai Mwari yachu nabengi wangu Simukai We minister healing in the name of Jesus right now. Simudza maoko ako kuna Mwari. Simudza maoko ako kuna Mwari. Mwari vanorwira. Munorwira kuzvirwere. Munorwira kunhamo. Munorwira nyangwe kukensa. Nyangwe kuma brain tumor. Jehovha munorwira. Ndidzo dzimwe shumba dzakakomberedza vana venyu. Baba nezita raJesu munorwira kugomba reshumba. Chiko chine simba rinenge reshumba. Baba makarwira Dhaniero kumhuka ine masimba makuru. Nesu nhasi Baba nyangwe akakombwa nezvikwambo, akakombwa nemweya yakaipa, nyangwe varoyi vakaita dare, nhasi nezita raJesu, nhasi nezita raJesu, nhasi nezita raJesu, ndinorayira hondo dzose, madhimoni, zvikwambo, mweya weurombo, mweya wenhamo, makarwira Shadrach, Meshach naAbednego mugomba remoto. Ewo kune moto yenhamo, moto yeurombo. Rwirai vana venyu nhasi. Rwirai vana venyu nhasi. Ngavarwirwe Baba, ngavadzikinurwe, ngavaponeswe, ngavaporeswe kuzvirwere kumweya yerima. Muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. We may be seated. Hallelujah, Lord. Wow, vangani vakomborerwa neshoko. Shoko iri nderechiprofita. Sorry vanoteerera nenzeve dzenyama. Asini ndateerera nenzeve. Rega Israeri adaro ati dai asiri Jehovha, vavengi vangadai vakatimedza. Now, Baba namai chitekedza vatishumira kubva kuseni kusvikira zvino, tovati fambai norugare here. Maasha zangu aripo here panapa? Pane vanoziva zvinobvisa urombo, nevanoda kuti shoko iri rishande mavari zvine simba. Unoziva zvokuita ndo ndiye achakurwira pazvese. Baba naamai chitekedza, takamirira Faith Alive tichitungamirirwa naamai vedu. Tiri kukutendai neshoko ramauyisa. Tiri kuvimba kuti Mwari uyu toda kutiwo patinofamba ambonziwo Mwari wamai Muravu, ndinomushumira. Amen. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Masha zangu arikufambira chimbo changu. Come on. All my life you have been faithful. All my life you have been so
very much. Inga munogona kungoshaya confidence kwamuina kuku. Asi munogona zvenyu. I want to thank you so much, Pastor Chitekedza, Pastor E Chitekedza, and Pastor A Chitekedza. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Noze shoko iri ndabatanidza kubva kumashuro kuno musi wechitatu mai hove vakamira nebhuku ra2 Peter vachiti holiness ndo ichatiponesa. Vanhu vakanga vakurarama zvisiri izvi, but utsvene. Now Daniel, Mwari vari kushumira in holiness, muutsvene, ndiye akamurwira. Muri kunzwa here kuti Mwari vari kutishumira paFaith Alive? Are you getting what I'm saying? Indoteerera shoko. This is the word of prophecy. Ndine chokwadi chokuti ramangwana redu rakanaka. Shoko iri rine simba kwatiri. We are going to have a good time, even in Christmas. We are going to enjoy our Christmas. But Christmas inoda kuita wakachenjera. Musakanganwa kuti January ari kuuya kune maschool fees. Musafarisise. Muchimhanya nezvino. Kana ukaona kuti hazvina kukwanira iwe, ita zvakaita achiyangu vagere pamba pavo zvavo. Handina kwandakaenda enda. PaChristmas ndichatendereka mudzimba dzenyu ndichidyawo nzondora dzehuku dzamauraya nemisoro yehuku. Kauraya mbudzini kandirai musoro kwandiri ndinobika chaizvo. Tichirova izvozvozvo. Upenyu hwedu hunotofambira pamberi. Panari kubata zvandiri kureva. I tell you kuti regai kuda kubatira zvimwe zvinhu pamusoro. Ndakanga ndichienda kumfakusi ndakadarika nokumaindastiri uko ndichidarika nokuAspindale uko. Ndakaona bonongwe. Munoriziva? Bonongwe. Vangani vasingarizivi simudzai maoko. Bonongwe. All right. Moa. Munoziva here moa? Munoziva here bonongwe? Ko munoziva here kanzota? Hauriziye kanzota? Hello? Mutsine. Not mutsine. Kanzota. All right. Can I tell you a secret? Listen. Listen carefully. Handisi kutaura zvokufadza, ndiri kutaura zvechokwadi. Dr. Sarai, baba mudiki wavo vairwara muWarren Park, tikaenda tose kunonamata. Vakantorwa ropa vakanzi hamuna ropa, kana mapiritsi atiri kukupai aya haashande nokuti ropa ishoma. Munofanirwa kunowedzerwa ropa kuti mushonga ugone kushanda. Chiremba ndokubva adzokera. Baba mudiki vavo ndokuenda kunotana mutsine kanzota kayako. Ndokutswanya achiisa mvura, imwe mufiriji, kamwe kachibikwa, ndousavi, mvura yacho vachinwa ine kanzota, vakabhoirisa mvura yacho vachinwa. It only took 4 days. Pavakanotestwa ropa, zvakanzi it's okay, rese ririmo. Havana kutora mapiritsi, havana kunotengerwa paindi yekuwedzerwa ropa. But kungodya mutsine iwo uye. Kwete repi, mutsine. Are you getting what I'm saying? Ina handisi kutaura zvokuverenga, ndiri kutaura practically. Zvandakaona nemeso zvichiitika. Mutsine uye uri very helpful nemoa. Moa ukaenda kuZambia, ukaenda kuCongo. You say it lenge. Linga. Lenga. Yes. How good is that vegetable? That's the main vegetable. You see, ndakatopirwa masidze kuya kuzomwaya kuno. And muriwo iwoyo ukaudya
mowa, kwete zvimwe zvinhu. Kwete zvimwe zvenyu zvinotapira maningi zvamuri kudya izvi. Sugar ndo ino, ukadya sugar ndo inofeeda macells ecancer. The more sugar you take, the more cancer cells are fed. Ndosaka vazhinji varungu ukaenda kuna naAmerica uko, they don't take sugar in their tea. Vanongonwa yakadaro kana coffee kana chii. Iwe uchiti wangoisa tu chete kanda dzimwe. Unogotsvirei. Hello. Am I lying, my daughter? Uyo medicine agerapo. Zvinizvo zvikafu zvatinodya zvinotipa zvirwere zvinotirapa futi. It depends nokuti uri kudyei. Zvaunodya zvinorapa. That's why uchiona mufield yemahotels kupi all over the world, chikafu chese chaunopirwa achishaye shizha recabbage. It can be imwe iye soft inonzi chii, lettuce kana cabbage chairo, miriwo yose inobumba bumba, kana broccoli. Nde miriwo inokwanisa kuuraya cancer cell in your body. Nedomasi kudya rimbishi kana ngoridziisa mbichana. Izvo zviye zvinokubatsira kuuraya zvinhu. Regai kumhanyira zvinotapira mashuga zvii. Ndiri kutaurirai somufundisi wenyu. Zvinokukuvadzai. Zvedu zvinana mbora izvi nana derere. It's a healthy food. Ukaenda kuChina, maChina akatenga derere, rine raki derere ratosvika kumba, anoripedza achitsenga riri mbishi achienda. Rinouraya colon cancer. Haufe waita colon cancer iyo mumatumbu. Nederere irori. Handiche derere ini. Handiche. Charidya rimwe zuva. Pana ari kunzwa zvandiri kureva here? If I taught somebody here, well, ndiri mufundisi wenyu, ndapota ndateterera, ngativei so careful paChristmas, kwete kuzvifidha nezvinhu zvichakurwarisa January. Ndatenda zvangu. Ndatenda zvangu. Where is my vice chairman? Go ahead, ndapedza kanyaya dzangu. Tifarire baba vedu, ngatifarire baba vedu, ngatifarire baba vedu. Wow. Baba namaichitekedza. Isu takaropafadzwa zvokwadi pano. Zvomene. Mwari vakatiropafadza. Faith Alive motenderana nene here. Zvandamirira pano maona ndichizevezerana nemumwe elder wangu apa. Iso hatisi dare rinoswerera makomitees akawanda ekuronga zvinhu zviri so simple. Muchaziva kuti tine stand yababa yataka